tine mufaro mukuru pamberi paMwari wakatuma muranda wake PARAMOUNT waAfrica mazano okupedzisira pamusangano uno wekutanga kwegore rino ra2023 musangano weApostolic weAfrica tiri pano paMaungwa. Tine mufaro kukuzivisai kuti pakuungana kwedu pano kwatakaita kubva tichitanga kuuya kusvika pari zvino takasvika pa 60,000 vanhu vese vari pano. Afrika yedu zvifambiso zvakaunza vanhu vese ava zvakamira kudai. Mabhazi akaita 56, marori akaita 56, makombi akaita 106, maminibus akaita 18, motikari diki dzikaita 458, midhudhudhu yakaita 3, zvikotikari zvakaita 6, mabhasikoro 5. Saka zvifambiso zvose zvakaunza vanhu pano i708. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Tine mufaro kukuzivisai misangano yeChirairo ichavaka mugore rino nekumaprovinsi kwainenge iri. Tine mufaro mukuru pamberi pashe kukuzivisai madate emisangano yeChirairo nekumaprovinsi kwainenge iri nenguva yacho. Musangano wokutanga weChirairo uchava pano paMaungwa. Musangano uchatanga kubva musi wa9 June chiri chishanu kusvika musi wa11 June iri svondo. Kubva musi wa9 June chiri chishanu kusvika musi wa11 June iri svondo. Tichiita zvavakashirwa ngavakashirwa zvimhaina kuJorodhani. Ngavakashirwa zvimhaina kuJorodhani. Zvese ngazvifamba pamwe chete naizvo. Afrika yedu vanonyora vanogashira itaiwa kuma vaita vateerera muJorodhani. Ronga munhu anoteerera navo abva amira padyo. Mufundisi mberi kuna She uya uende nawe kuJorodhani. Mufundisi mberi kuna She aenda hapo pano ariko aenda mwendiani kana mvangeli ndiani anoziva kuJorodhani. Banyele mufundisi Banyele uripo here uya uende nevanhu kuJorodhani. Afrika yedu musangano wechipiri unotera uchatangira musi wa28 July chiri chishanu kusvika musi wa30 July iri svondo. Musangano wetinowitira kuNyahukwe. Musangano Manicaland North, Manicaland South, Mozambique neMalawi. Musangano wechitatu wegore rino weChirairo unenge uri pandari kure. Musangano uchatangira musi wa18 August chiri chishanu kusvika musi wa20 August iri svondo pandari kure. Uyu ndovoti ndowedu nokuti inenge iri holiday kuitira kuti vana vedu vezvikoro vawane kugashira Chirairo. Musangano wechina unoteera uchatangira musi wa8 September chiri chishanu kusvika musi wa10 September iri svondo unenge uri kwaZhimba. Ndiyo Mashonaland Central, Mashonaland West, Mondoro, Zambia, Murera Mutoko, Harare neChituriza. Musangano unoteera uri wechishanu uri weChirairo unenge uri paGuvambwa. Musangano uchatangira musi wa6 October chiri chishanu kusvika musi wa8 October iri svondo.
kumashonaland South Province marondera nehwedza ndiyo misangano yeChirairo nemumatunhu mainenge iri nemadheti acho. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Afrika yedu regeyo vana vaMwari tinotenda kwazvo kutenda Mwari wapauro mwazha waAfrica waita kuti misangano irongwe. Zvino basa redu ratava naro nderekukumbirira misangano iyeyi kuti Mwari atitungamirire zviite zvifambe zvakanaka samarongero ataita, kuti Mwari atitungamirire kwese kwese. Ndo basa ratava naro. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Zvimwe zviziviso